titi pakuti vakurwa chaipo chaipo vakumana tozoti musikana anouya inge ndichitouya zvemashuwa-shuwa inge ndichitouya kana ndatogumba ndatogumbuka ndatomhuka chaiyo chaiyo. Saka unotoziva kuti mhepo iyaiya hazvisi normal zvekuti munhu wemukadzi angamisikana nemunhu wemurume wakasiyana ne10 years wakasiyana ne8 years hazvimbofa zvakaitika zvisiri normal. Saka unotoziva kuti kuuya kwandinenge ndichita kana kuti kugumbuka ndinenge ndichita ndichitoti ndikuya ngatomire zvibhakera zveshuwa-shuwa ndechitouya ngenesitori sometimes ndaitozoti ndamudzinga abuda pamwe kuri kunaya ndototi pana pararo inge ndikati pana pararo panenge pasingararwi pana pagarwa imwe pasingagarwi. Unoita chierere ndiri vamamoyo ndotozonyatsoti hovhorosi iya ndi ndakapfeka yazobva ndozonoti no handisiri inda ndichidai so handisiri kuti mukoma akati ndakadai mutoti uyu munhu uyu mutondirambira but kana hovhorosi iya chabvika chaenda ndotanga kutochema kuti nao ndadzinga munhu ko munhu akanoita suicide zvo ndotanga futi kutsvaga munhu anenge akutya kuti pamwe anonditsvaga kuti because ini kana banga ndobata handina chandinotomboti because nendisisiri inini. Saka ndinoti hazvisi zvinhu zviri normal, hazvisi zvinhu zviri normal. kugamuchira kwatikuita vatari veSlyMedia TV pano tinokupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika munharaunda dzatigere. Zita ndinonzi Simba Rashe wekwazvidza, ndina Daniel Kachere akabata kamera. Nyaya dzakawanda dzinoitika mukurarama, dzimwe dzenguva tinodzoka tovhunza kuti zviri kukonzerwa nei, zviri kubva kupi, uyezve matambudziko aya achiri ega here. Naizvozvo ndina hanzvadzi yangu yandinayo pano ine zvayaona muupenyu hwayo zvaita kuti izotitsvaga isu SlyMedia TV kuti tikurukure nayo. Regai tinzwe kuti ivo upenyu hwavo hwakamirawo sei. Hanzvadzi yangu, ndinokugamuchirai pano paSlyMedia TV. Sanganai nevatariri veSlyMedia TV muvachingamidze tibve tapinda munyaya yedu. Tinoti kwazwai vatariri veSlyMedia. Ndinonzi Martha Bachi, kumusha kwangu kuri kuwedza. Ndauyawo kuSlyMedia zvinotambudzawo muupenyu, tambudziko. Saka ndakaona vamwe vachibatsirwa. Saka kana vakuru vakati ane manyoka ndiye anogara kudhoo, saka handingarambe ndichiita ndiri kurwadziwa neupenyu. Saka ndamhanyawo kuzochema neSlyMedia kuti ndikwanisewo kubatsirwa, ndosaka ndiri pano nhasi. Zvakanaka hanzvadzi yangu Martha, ndiro zita Martha Bachi. Martha, upenyu hwenyu maybe mungatanga kubva kokutanga hwakamira sei, makakura sei, makazvarirwa kupi, pamakazotanga kuona kuti mune matambudziko ndepapi? Inini ndakazvarwa kuwedza. Baba vangu vakafa ndine 2 years. Ndikasara ndichichengetwa nagogo nasekuru. Amai vangu vaiva vachishanda kwavaishanda, asi munhu wandaigara naye baba namai ndisekuru vangu nambuya vangu. Sekuru vakazofawo kuma2005, gogo vachizofawo 2008. Ndichizosara ndiri mumaoko abamunini. Vangu nini vachizofawo vakaitawo zvesuicide, vakaita zvesuicide. Ndichizoenda mumaoko atete, ndichizobva mumaoko atete chimira mumaoko amukuru mukoma wababa vangu. Ndopandakazobvawo ipapo ndapedza unyoro O-level 2012 ndakutanga kuita upenyu hwangu. Saka kubva ipapo zvinhu kubva 2013 hazvinhu hazvinombomira zvakanaka kusvika nhasi. Saka tete tichimbofambawo munobatsirwawo kumasowe, mune uchingoudzwa kuti murume munomira zvakanaka, mune ushereketwa hurimo, kana mune zvakabatwa nevakuru. Nhau idzo ndo dziri kunetsa, nyanya isu vanasikana nevanakomana. Vanasikana tigare mudzimba, vanakomanawo havagarewo nevakadzi. Saka unotozoona kuti inini vangu baba vakafushirwa pasapo. Ndikatadza kuita action, upenyu ndiye hwangu inini. Ndiri kutochembera. Kwana munhu atotena 30 years, zekuti wakutochembera.
saka unofanira kutosimudza musoro kuti uone kuti uri kubva kupi neupenyu uri kuenda kupi. Ndatione mhuri, saka ndikatadza kuronga nzira yangu ndega. Hakuna munhu akafa kumakuva kuti mbuya nasekuru vakambosara vachindirira kusvika ndasvika pandiri panapa. Havachazombobva kumakuva vachiuya kuzoti tauya kuzokupa nzira. Ini ndega ndifanira kutoshandisa njere kuti panapa ndiri kuendepi neupenyu. Yes, tiri kubatsirwa, tongosesekedzwa pano neapo newe kumasowe kwachona, but hazvichinji. Ukana wata more than 10 years uchibatsirwa kumasowe pasina chiri kuchinja, ziva kuti hapana. Ziva kuti hapana mukoma, zvinhu zvakaoma. Asi tiri kutarisa raramo yenyu, chii chamuri kuona nezvimwe zvinoitika zvamusinganyatsonzwisisa kuti chii chiri kumbofamba sei? Right. Inini ndikatotanga panhau yekuti marelationships chaiwo kubva pandakatororwa nemurume wekutanga. Handikati kurorwa futi esuch because handobvisirwa mari, chinonzi kurorwa kubvisirwa mari. Ini pekutanga ndangobvisirwa tsvakirai kuno, tikangogarisana maybe 4 years tikabva tasiyana ndine mwana. Ndikazoenda futi pamwe ndikangoita zvongotizira futi pamwe ganimbotraya, unenge kuti ganimbotraya. Ndikaita futi mwana ndikangosiwa, hakuna kana chinozika, hakuna kana chakaenda kana tishu zvaro kumba kwedu, hapana. Saka zvinhu zvinotondirwadza izvozvo kuti saka zvinosvikepo wazvara vana unongozvarira nyika vana here. Nyange nhasi ndikatodanana nemunhu, unotoona munhu muchina anotouya kwauri, but kuti relationship if nyatsoenda mberi chaidzo 5 months ka 6 months hakure, hazvibudi, hazviiti. Anotanga kusema kana kuti ndotanga kutongonzwa kushotekana. Mimi wacho nakunzwa. Wacho no futi handingatange kublame side reumwe. Ndotanga kutoblame side rangu because ndotanga kunzwa kuboyekana. Sometimes nditorota ndichitorara nemurume wandisingaoni, murume wandisingazivi. Unaona? Saka iyo ndio imwe problem iyoyo, kunyanya kuti pakurara nemunhu wakarara nemunhu usinaye. Ndio imwe problem iyoyo, zvinhu zvinotobatwa kumasowe. Ungopiwa nhombo unogeza, hatishore vanhu vekumasowe nekuti zvinombodawo 5 days zvombonyarara zvatosimudzira. Pamwe pacho unototorota uchitoda unotorara nemunhu but hamuzvi zvine chingodzivisa so ko munhu wangu aritoenda kupiwa apo ndiye uchitoda munhu apo kuri kutori kuhopa sofika kuti hana chitorota, handinoona kuti itori spirit yakashata iyoyo. Saka ndosaka sometimes chizoita kuboyekana nemuka kuti munhu aizondibhoa, maybe anenge achitoona kuti pane chimwe yakati pane chimwe chimunhu chaanenge achiona choita kuti tisawirirana. Maybe mhepo iyoyo kana mamarine spirit wayaya anenge achimudzinga kuti anobva apfekwa nemhepo iyoyo, toona inge ndiri mumwe murume akafanana naye. Kapa ndotomuona paya ndoti munhu uyu ndotogona kutanga kutoona tsvina paari, ndotanga kutoona zvimwe zvinhu zvisingaiti zvoti nyanga chotara neni ndogona kungobloka munhu kuti handizve munhu anondisimbura, handizve kunetsira. Saka imhepo iyoyo isina kutombonaka. Kurara ukarota nemunhu zvinoitika kakawanda sei izvi? Zvinotoitika maybe more than 4 times pamwedzi. Ndizvo zvinonyandirwadza stereki izvozvo, ndizvo zvinondirwadza zvisingaiti. Kuti how come ndorara nemunhu wandisingaoni, ndotoita bonde kuhope nemunhu wandisingaoni, wandisina uso naye. Mungwani ndotorota ndichipfekedzwa ringi. Nditorime pamwe ndakatorota umwe murume akatouya kwandiri akapfeka suit yeblue. Akatouya tenge tiri kitchen like nyatsonzwise patetira akatouya. Saka vanhu zoti tatori tenge like yange tori function or whatever. Zoti vanhu vanga vakatomira ini kuti ndisvike. Saka pandakatosvika murume achibva achonditambira, achibva achondipfekedza ring, akatopfeka suit yeblue. Zvinhu zvakandakati ndikamuka ndakarwadziwa ndati zvinhu zviri kunyatsoitika. Zoti unotorodzwa kumweya kuhope, iwe usina kubvira wakambochata white wedding wotochatiswa kuhope. Saka zvimwe zvinhu zvinondirwadza izvozvo. Ivo raramo yenyu yakamira sei mamuri kushava muchishanda? Mukoma ndiri kunyepa, mukoma ndinoshanda. Ini mukoma ndinoshanda zvoti ndinonyatsofila ndega, kana vandinoshandira chaivo ndinyatsofila ndega kuti iwe mwana iwe unoshanda. Kana vandinogara navo chaivo kwandinogarisane navo ndinoshanda mukoma, mari ndinobata maoko angu. But ndikabhadhara rent yepamba ndinogara, ndikatumira mari yechikoro, ndikatumira mari yechikafu, ndosara ndisisina mari, ndosara ndisisina kana mari.
mari yafamba sei, ini ndosiramba ndisina kana chikafu, ndotozotanga kupiwa chikafu nevarungu vangu vandinoshandira chekutodya chekuti ndisikedze mwedzi. Upfa utombodoti ubva uri kupera sei mumba, zviri kunyatsofamba sei chaizvo chaizvo. Zvinhu zvokuti zvinosvika pakutoti sometimes mukoma ndinorara but hope hadziuyi. Unochinyatsofungwa kuti pilo inotota nemisodzi kuti nhaye Mwari ndiri kubvepi ndiri kuendepi. Unotsanyiswa 7 days uchibreaka neporridge na6, orara mangwana omuka wakatsanya obreaka neporridge na6, hapana chinobuda mulife. Ndinongotsanya but Mwari hamundinzwere minamato yangu. Makomo tinokwira tichinobhabhatidzwawo but hapana, hazvichinji, mari inongonyunguduka. Kumasweko kwacho vanenge vakutodawo futi mari tiparadze hondo iri pamura yamai yakasimba inouraya munhu. Tipei mari ndikuparadzire hondo iyi, haingoparadzwe nenhombo iyi. Inotoda kuti tigodii tigozenga machira tigozoenda kunyanza tigozonodii. Saka zvimwe zvinenge unopedzisira kuti nenhamo unongobvisa mari wotomupa kuti pamwe mhepo iye ingazorodzwe but hapana, wotongodyirwa futi mari. Saka zvakaoma. Saka kwamuri muri kutaura kuti chikafu hamuoni kuti chaenda nekupi. Imi munogara nani kwamuriko? Mukoma ndogara ndega mumba mangu, ndogara ndega. Undotenga 5 kg in 5 kg semunhu 1 ndopedza kana 3 months but unoti ndodya sadza maybe twice per week or once per week but unoti upfuyo 2 months uchanotopedza. Zviri kufamba sei handisheye nemunhu, handidii. Ukaenda basa ndingosiya kiyadhi ndotoenda kubasa wotodzoka. Sometimes unoti ndakatosiya shuga umu, unofuna chato chipepa. Zviri kufamba sei chaizvo zviri kumbonyatsoitika panapa. Yeah. Saka zvanengwa yakadii muchiona zvese izvi? Kubva kuma 2019 ndopandakatanga kunyatsodiscover kuti zvinhu zvangu kana chikafu chaizvo chotenge chirungopera but hauna munhu washiya naye, hakuna munhu ambuya ndokumbira upfu kana kuti ndipewo kapu yeshuga, hapana. 2 kg yeshuga munhu 1 unobuda pabasa na6 chidzoka na6, unogona kuita kana 5 months uzi sometimes ungoenda kuchibasa usina kana kudya. Saka zvinhu zvinotondishungurudza. Zviri kunyatsofamba sei chaizvo chaizvo, zvinhu zvinotoshungurudza. Right, toda kudzokera kumashure zvishoma. Mataura kuti mune wanano mbiri dzakaparara. Dzakaparara sei wanano idzi? Yekutanga murume wangu anga asingachashandi ndindaenda kubasa. Saka pandaenda kubasa mari yandaisa mumba iyanga kutorawo mari iya aichito zvanga akuita, ndopatangatanga kurwa ipapo. Usati muzvikaoma mukoma kuti uri kushanda, tiri kubatsira mumwe wangu asiri pabasa, uri kuisa mari mumba, mumwe munhu ari kutora mari achiita zvimwe zvinhu zvisiri. Ndopatakatanga kurwa. Ndopandakaona kuti panapa ndokuwara kana kuti ndinouraya munhu kana kuti ndinourayiwa. Ndopandakabva ndangobuda ini nemwana, ndangobuda ndachanga kutongoshanda chinda zvakadaro. Yeah. Asi chinotorwadza nechekuti izvezvi mwana ane 10 years but kuti azive kuti mwana anoda shuga, mwana anoda socks rekuti apfeka achienda kuchikoro, mwana anoda heti, hazvizivi. Toenda pasecond marriage ndizvozvo. Second marriage vaitorura because mukomana akanga ari muprofiti. Mutongoziva vakomana vaprofita zvavanoita, handida hangu. Vakadzi ndokubasa kwavo, vakadzi. Ndonyanga nyaya yeruombe. Ndinyanyoblame Cedric because kwangu kune mhepo hakuna musha usina mhepo. Ndotarisa both. Hatase one side kwangu zviriko kwake zviriko but nhau chaiyo inhau yevakadzi. Nhau yevakadzi ndo yakaita kuti inini mukoma ndinogumbuka ndiri soft ndakadai so but ndikagumbuka ndoita murume chaiyo. Iyewe kana kunzi vakanozoona kana kuti wekutanga newechiti wacho baba titi pakuti vakurwa chaipo vakumana tozoti musikana anouya inge ndichitouya zvemashuwa inge ndichitouya kana ndatogumba ndatogumbuka ndendatoomuka chaiyo. Saka undoziva kuti mhepo iyaiya hazvisi normal zvokuti munhu wemukadzi angamisikana nemunhu wemurume wakasiyana ne10 years wakasiyana ne8 years, hazvimbofa zvakaitika zvisiri normal. Saka unotoziva kuti
kuuya kwandinenge ndichitaka kuti gumbuka ndinenge ndichita ndichitoti ndiri kuuya ngatomire zvibhakera zveshuwa ndechitouya ngenestori sometimes ndaitozoti ndamudzinga abuda pamwe kuri kunaya ndototi pana pararo enge ndikati pana pararo panenge pasingararo pana pagarwa imwe pasingagarwi. Unoira chierere ndiri vamamoyo because vana mai vana chiera kwanzi ndo vanoita izvozvo. Aiwa hai ndiri vamamoyo. Asi imimi muri kutozviona kuti maybe nguva iyoyo inenge yakuitika izvi inenge iri mhepo. Ndotozonyatsoti hovhorosi yaya ndiye ndakapfeka yazobva tozonoti no handisiri ndichida iso handisiri kuti mukoma akati ndakadai mutoti uyu munhu uyu munondirambira motondirambira but kana hovhorosi yacho abvika chaenda ndotanga kutochema kuti nano ndadzinga munhu ko munhu akanoita suicide zvo ndotanga futi kutsvaga munhu anenge akutya kuti pamwe anonditsvaga kuti bhozi ndikana banga ndobata handina chandinotomboti bhozi nendisisiri inini. Saka ndinoti hazvisi zvinhu zviri normal, hazvisi zvinhu zviri normal. Even kana maboyfriends last year ndakatozenge ndatosungiswa because handitombotsvagi ndonabata chinongopwanya poto ndotokurova naro. Saka unotora zvinhu zvinozoti lendo tokatoti vanhu varume vachipedzera kutaurara kuti uyo musamudo because at the end unourayiwa enge nechitoko ndochitokuta zvekutouraya zveshuwa. Saka ndinoti imhepo iyayi hazvisi zviri normal, imhepo iyayi mundoti kusarohwa kudii but ukatakazoyapo tagumburisana unototi zveshuwa hasiri mata uya izvi zvatoo zvimwe zvinhu yatoo mhepo zvaye. Alright. Mataura kuti munombofamba muchinobatsirwa kwakawanda kune maprofita vamwe vanenge vachitokutorerai mari zvakare. Tsanangudzo dzinenge dzichibuda dziri kudii ipapo? Mukoma tsanangudzo dziri kutaura ngoti mumusha menyu mawakaberekwa ndo mune nhawi. Musha wenyu wakaberekwa ini mukoma handingebo kumusha kwababa vangu zviriko asi apa ndizoti ndiri kutsvaka kudumbu nekumusana kwababa zviriko kwamai zviriko ndo nhau yatsoripa ndiri kutsvaka kwese asi ndakanangana hangu nekwababa vangu zviriko because kune nhau yenyoka kunzi mune nyoka iri mumusha, kune munhu ane nyoka ari mumusha ari kushandisa nyoka. Saka tinoudzwa kumasowe handoti pamwe maprofita atosvika 50 vandafamba nhau ichingotaura imwe chete, nhau ida kuparadzwa inhau yenyoka iri mumusha menyu ino. Saka kuti unoti kodo kumunhu unoti ungonokonfranda munhu from Norway anoti wandipuma maona anoti wandipuma. Saka ari kukwarantini maona vari unotunzwa kuti kasike kutanga chizvinzwa apa kake chi10 kake chi20 nhau inotunzwa ndeyo imwe chete but kuti unokonfranda munhu muti imi mune zvakati imi munoti wakandiona here yatoo mhosva kana vari baba kana vari tete ndakutonosungiswa kana kwamambo unzi ndapuma munhu uroyi maona. Saka ari kukwarantini kana vanhu vanenge vaine zvinhu zvavo zvavanenge vachita ndida kumbosimbisa misha yedu kudii munoziva zvaitwa kare zviya hatirambi. Vanenge vasingazoti zvinhu zviya zvichazoita sei zvichazonetsa isusu vanasikana ndoti kada kutoverenga vanasikana nevanakomana vari mumusha vasviki kana 5 vari kunzi vakagara nevakadzi vavo kana vasikana vagara nevarume vavo vasviki kana 5 maona. Saka unotinoti pamwe vamwe zviri kuvafambira vakadaro ini hangu hazvindifambire because ndechida musha unoti ni wangu vaindogarisika ndova munhu ari stable maona. Alright. Tida kutaura futi panhau iyoyo yenyoka. Pane here zvimwe zviratidzo imimi zvamakaona muchirarama zvinoratidza kuti ndofunga zviriko izvi zviri kureva zvakati? Ini mukoma munoziva kuti nyoka chikafu chenyoka kazhinji nyoka inonanzva ivhu. Ini mukoma ndinodya ivhu zvekuti munoshaura kuti zviri kufamba sei. Ndinodya ivhu ndochinhu chekutanga. Ivhu ndinodya ivhu mujuru kana riya rekutenga especially kana uchitora kudai ndikatonzwa richinwa ndotobuda panze ndotanga kutoridya ivhu roriro. Zviri pari kufamba vanhu kana panozoita masei kana zvidhina izvezvo ndinozvikokodora ndikazvidya. Ndo nyanya itori problem yangu kubva 2005 now ndane 19 years ndinodya ivhu. Ndinodya ivhu. Mukurota umu kana kudii zvenyoka? Mukurota ndinorota
Pandakapedzera kurota, pandakarota iri shatu, asi shatu yakanga yakatenderera imba yandinogara kwandinogara. Yanga yakatenderera imba kudai so vayose shatu iya. Saka pandakavhunduka nchiti regai nditize imba muno makatenderera neshatu. Ndakangonzwa izwi richiti usatize. Vangaedze zvavo zvavanoda kuita asi havana zvaunokuita nekuti ndinewe. Saka ndikashaura kuti kwanonditaurira kuti usatize ndingatadza kutiza nyoka here. Vakati yakachida kusvika kuti ikuatake asi ini ndinewe saka ndanoziva kuti nyoka izwi riri kubva panyoka here kana kuti izwi riri kubva pashato here kana kuti izwi riri kubva kupiwo handina kuziva. Patambochimbokurukura pai mambotaura kuti mwana ane 10 years akamborota chii chakaitika? Kwozoita mwana wangu ane 10 years akarota akatomuka kuma 2:1 past 11 to 1 akatomutsa mai vangu akati nai mama handichataura hangu zita remunhu akatotaura wemufamily kurudzi rwangu inini. Nai mama anonzi Nhingi ndiani? Mama wangu ndobva kuti akati ndinhingi wamai vako. Svika ndarota ari pano achiti makatoresa nyoka yangu sei? Ndikuda nyoka yangu. Maona. Saka undinoti zvinhu zvakurotwa nemwana ane 10 years. Atotadza kurara mwana achiti anga achitara kunditsvagirei pasi pembedha apa ndida kutsvaga pasi pembedha apa kuti ndione kuti haipo here mwana wenyu ndiye atoresa nyoka yangu ndiye andifumurisa. Saka undinoti pane zviripo Alright. Tichibva ipapo ndoda kumbobata veukama. Imimi mataura kuti baba vakashaya mune 2 years mukarerwa kwakasiyana siyana. Vese kwamakagara uko ugaro hwenyu hwanga huri sei? Ina hangu handidi kutireva nhema kana kudii. Inini ndakagara zvakanaka. Munhu anditi baba ndisekuru, wandaiti mai ndimbuya vangu. Ndakagara zvakanaka. Ndikuti ndandingori mwana umwe chetewo. Baba wangu akafa 97 ndichine 2 years. Saka ndandingori mwana 1. Saka ndakatokura ndakaspoiliwa zvakanaka ndina pa boarding school. Zvinhu zvangu zvakanaka. Zvakazokuti ndeye hazvona mukufa kwambuya vaina sekuru. Ndichizobva maoko abamunina ava ndichienda maoko avatete ndizobva maoko avatete. Hazvasina kunyanya kushata but unonoti zvazonyatso pane kakachange. Ndichienda maoko ababa. Baba vangu vakandirera zvakanaka kusvika ndapedzawo O level. Zvinhu zvese zvakanaka. Nanhasi zvinhu zviri right. Ingotiwo ipfuma inenge ishayikwa but baba vangu ndo vakaita musara pavanhu handina hangu chipomerwa. Nanhasi vanonditi mwana. Ndinoziva kuti baba ava ndibaba zveshuwa enge ndiri mwana kuna baba. Handina hangu. Panyaya iri kutambudza imimi mukurarama iyo yamataura yewanano kuchara yemakwati makambosvitsa kwavariwo here? Vari kutodii nyaya yekufamba even mama varipo? Ini munhu wandakambotaura naye nenhau dzemarriage dzemarelationship idzi kana ndibaba ivava musara pavana baba vangu vasara sababa. Vakamboedzawo zveshuwawo 2019 ndatodzoka futi kurelationship yechitwi tikambofambawo vakaedzwapo neapo but unotaura kuti zvinotovakundawo. Handidi kunyepa vakambotrayawo zveshuwa vaitonamatawo chechi idzodzi dzechirungu vakatozobva vakapindawo mudzechipostori kuedzawo kuti newo mhuri yavo iite seiwo. Nokuti zviri kungopisa kwese. Saka undinoti baba vari kuedza. Amai vaneta. Mai vangu vaneta. Unotaura kuti inangu izvi ndaneta mwanangu ndamboedza. Iwewe wakura chizvionerawo zvaungaite nekuti upenyu ndehwako. Ndamboedzawo nepandinogona. Saka unoti regai ndomuka ndiite sei ndichizvifambira. Vamwe vanozvarwawo kune dzimwe mhuri idzi vanewo matambudziko anenge akwira? Ina hangu handina wandinombonyanya kutaura deep. Hauzivi kuti munhu uyu wandikataura naye andandirwesera achiti kudii. Saka zvinonetsa kuti unongosvika munhu naiwe zviri kukufambirawo sei. Ini hangu mukoma ndinofunga munga zvandoda kuti munogona kuzvinzwisisa kuti ukazvarwa uri mumwe chete zvasiyana nekunge uri vatatu kana vairi. Unoti handinochemawo nemwana wababa vangu namai vangu.
izvo kuti gaindochema nemwana wabamukuru nemwana wabamunini panonetsa panonetsa kaunoti uyu wakafa uyu akangofa akati ini ndasiya budzi rangu rimwe chete. Saka apa ndatozvara hanzvadzi yangu nemunin'ina wangu nekutogadzira nzira yevapa vandazvara ave kwabamukuru nevakamana nehongu iropa rangu, asi vanochemana vakadaro vanozoti isi taka zvava tiri 5 isi taka zvava tiri 3 tiri 7 vanoziva maitira vanta sei. Ini kana utega ndipinde mavari unonzi aiwa uyu ndiye akauya nekuda kuti sezvona muta ndikati ane manyoka ndiye anogara kupi ndinotsvaga futi nzira yetoileti. Saka ini ndiri kurwadziwa nemudumbu ndine manyoka ndinofanira kuziva toileti ndoita se ndinozvibatsira ndosaka ndauya kuzochema nemi namukoma. Ndinotenda sisi. Then pane vari kuonai izvezvizvi pane rumwe rubatsiro rwamunoda. Ndinoziva kuti kuna nasekuru vatinoshanda navo vanogona kunge vachikuona izvezvizvi. Rubatsiro rwamuri kuda vachiona nderupi? Ina hangu rubatsiro rwandauya kuzochema nakwatoya kuzotsvagwa mutoro uri kundiremerwa kuti ndidzikunurwewo mutoro uri kundiremera uyu. Mhepo iri kutirana neni, mhepo isikada kuti ndibatewo chinoendeka. Ino ndinongoshanda sedhongi ndisina chandiri kuvakawo. Ndikatarisa vezera rangu vatone misha vamisikidza zvinhu zvinoverengeka. Kana rimwe yezvikwambo imwe yenyoka dzinotishandisa dzinotitorera dzinotibvutira makwati edu kana imwe kurarwa nezvinhu zvatisingaoni izvi kuita bonde nechinja usingaone kupfekedzwa maringi nezvausingaoni kuti murume anopfekedza ringi uyu ndiani hatina pepa ratasainirana. Ndo chikuru chanoda kunyanya kubatsira panhau dzimarelationship ndivakewo chinomira ndibatewo pfuma inoverengeka kuti gore rino ndabata chakati ndabata pfuma inoti ndikavaka chakati ndamesawo chakati. Nehovhorosi kaiyai inokupfeka mune mweya wekuti kana tiri mumba nemurume wekuti inde ndichitiwo ndiri jongwe achitiwo ndiri jongwe. Iyoyo mhepo iyoyo ndinoti kana vana tete vangu vakatonditaakoniwa ipapo vanotozova kuti kana togumbuka kana family chanozova kuti kana ndatogumbuka ndagumbuka. Mhepo iyoyo ndinoda kuti ibviswe mhepo iyoyo handidi nokuti ndinotozviregreta paya kuti mune zvandaita ngekuvadza ndinokuvadza zveshuwa kubaya ndinobaya nemapanga ndinobaya mabhodho ndotsva ndichito. Saka mhepo iyoyo kokupedzisira ichandisa mutorongo. Saka ndoda kuti mhepo iyoyo ibviswe kuti imhepo yakashata ina kumbonaka especially kumunhu wemukadzi zvinhu zvinondirwadza. Tinotenda nekukurukura nesu hanzvadzi. Vatariri mainzwa nyaya ina sisi Martha vandinawo panapa. Zvinhu zvinorwadza. Ukaona munhu akupotera kwatiri zvinenge zvichireva kuti nyaya iyi inenge yakasimba. Saizvozvo tinoziva kuti imi vatariri veSly Media TV vari kutiona panguva dzino idzi ndimi munogara muchitibatsira nenguva nenguva. Vanokwanisa kurapa vana papa maprofita vana sekuru aiwazve mhepo iri pana Martha vari kuti handide iri kunditadzisa kuita zvakawanda. Naizvozvo pindirai munotibata isu veSly Media TV kana kutiridzira nhare tichikupai nhamba dzavo kuti muvabatsire. Anokuonekai pari zvino ndisimba rashe wekwazvidza kana kuti mukanya. Ndichionekerawo Daniel Kachere akabata kamera. Tosangana mune zvimwe zvirongwa. Bye bye.